Handidi hangu kunyeba. Madrama andakaita ese mazhinji inini ari angu inini mazhinji. Ndofunga madisk atakaita anogona kusvika kuma 50. Mafilmu atakaita anditi. Andina kana 1 randakanyora. Kubeti bridge amene panonzi padhurwa dzimupaya. Nhumbu yakatorwadza ndiri pachikoro ndichiita show. Kutobuda pachikoro kuenda muchipatara kunozvara iye mwana anonzi Yogi. Akaita mbiri kubeti bridge mwana yekutamba kachiri kadiki achiri kukambaira achitamba song yaDhewa Yedu payakapinda 2008 yekunzi inozi Sere mama masere Sere mama masere Yoganga sata akufamba aikambaira song yairira kaingobata pasi kudai kotanga kutamba Sere kakaita mbiri saka muri yeZimbabwe aiwandatenda hangu Right, muri yeZimbabwe kuri seiko kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndodzi DJT1 pano patichikachi MTV apo patinokubatira nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. Iwo musha usingasvike waeni musha unenge wakaita sei. So panapa ndofunga ndakambotaura ndikati chirongwa chedu chatiri kuita ndechekuti ngatizivanei uye ngatisimudziranei sevana veZimbabwe. Kune mumwe munhu nhasi anoita zvinhu zvaanoita but hapana munhu anomuziva kuti ari kuitei. Tiri kuti platform inoyi mukana venyu wekuuya pasina mutengo wamunobvisa kuti nhasi tiri kuenda kutichikachi tiri kundobuda pachivhitivhiti tiri kundobhadhara mutengo wakati tiri kuti huyai tisimudzirane sevana veZimbabwe. Vamwe vanhu vakuzivei kuti muri kuitei, muri kuita madrama here, muri kuita maskits here, muri kumboitei muri yeZimbabwe ngaikuzivei. So nhasi panapa ndine malegend wakomanaka vanhu vandiri kufamba navo this time ma1 kune vanhu vanonyatsa kuziva art kuti art yakamira sei. Kwakatangira art ndokwandiri kundotangira ndichidzoka kuya kunoko. So nhasi ndina mai Yogi handofunga vazhinji vanovaziva. So munhu wamwari rega ndikuchingamidzei makadii? Aiwa tiripo makadii zvenyu? Tinofara hedu. Kuri sei kumba? Aiwa kuchene hako. Handitika. Aiwa mwari vachiri kutichengeta. Aiwa tinotenda isisuwo tafara nhasi kukuonai. Aiwa ichokwadi. So morisai muri yeZimbabwe mobva mavataurira kuti nhasi munhu wandakagara naye panapa ndiani? Kuti kudaro chokwadi. Aiwa muri yeZimbabwe tinokukwazisai mose nerudo rwakazara. Ini ndinonzi Sabina Masangudza. Ndiwo rangu rekubarwa naamai nababa. Asi rebasa tombobvira kumashure uku vamwe vanozoti maita tenda aimbenga ari mwana wamai matraburu kana kuti mwana wakapfupi ikokoko handitika nekuyenda vamwe vanozoti mai Yogi. Yogi uya taimbofamba mumastreet tichirovana tichikandirana kamwana ndiye Yogi wacho iye. Aiwa tinotenda, thank you very much nekuuyawo kuno kuti munge muchizoitawo hurukuro nesu. Ichokwadi. Right, mai Yogi. Ndoda kuti mundiudzewo kuti imimi zvekupinda mumutambo yemadrama izvi makazvitanga kopi? Nekuda kwekuti taingokonayo maTV tichizodii tisimborina tarisire kuti tichazombogara nemiwo pasi tichizokurukura saizvozvi. Saka nhasi taona mukana zvakatikoshera kuti tizive kuti chinombonzi ati chacho chii uye imimi makazvitanga sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe. Kainditi hangu kuna mukoma wangu izvi zvemadrama izvi kuti ndakazvitanga sei kana kuti rini. Ndakazvitanga ndazvarwa ndichi mudumbu raamai. Nekuti ndichingobuda ndakabva ndatoona kuti ndatozvarwa saka kwanzi ndabva ndatotanga. Saka zvemadrama izvi ndaimborohwa namama vangu. Ndaiti kudhara mafisati matozvarwa futi kana nemi. Paitwa chirongwa chainzi Kwaziso chiya ndichitori mudiki paRadio 2. Paitwa chirongwa chiya pairidzwa munhu aibva ndoda kuti mundiridzire kasongo kakati. Ndoda kasongo kanoti kasongo ikaka chingotenga kuti gedye chero ndiri kudya
ndiri kudini ndaisumuka andina basa kuti panani kana kuti panani kusumuka nekutotamba makuru wa majai kusvika kapere kasongwi kaka mugara pasi mai vombopopota vombode vakasvika pakutoneta kuchikoro aiwa bva ndangozvitangirira nazvo zvemadrama matraditional dance aiwa ndaiita kuchikoro ndaingogara ndiri number 1 muklasi ndaigona kushayikwa asi kunze kuground uko aiwa munonyepa ndaitonzi pedo nevhu saka takazoti tichienda tichikura nekukura handiti tobva tanzi anonzi Benisbank Shereni aive ari baba panonzi pachi studio 263 akanga ari baba waniko waweri iyo anga ari headmaster kuotafara uko ndiye aititicha pamadrama aiwa ndiye aitibika aiwa takambotenderera nemwe gurupu rainzi Mafara akudhara maamsani Mazvarwa nyamuzi rainzi Mafara aiwa takambotenderera kunaro gurupu iroro naBenisbank achitidzidzisa tichiita zvemadrama tafamba vatazoti nana Gringo takuita madrama tichifamba chidaro wesena na baba Parafini tikamboita nawo tichienda tichidaro svikawo ndabatana negrupu rangu ranaiti ndo rangu chairo iri tabatana nana Apiri nana Kapfupi nana mai Matraburu ndikada kutaura mocho havazhinji vese togono vakatotisiya tasaro Yedu amwe takangodaro asi takati naro grupu iroro ndo ratakazonyanya tinaro handitika ZBC ichiuya ichititora pana first pai pagomba aiwa ndo pari paofisi pedu waiti ukangosvika chero nguva dzawasvika waiona chikwata chakazara ipapo tichinoshuta kuZBC pamwe ZBC dauno kushutai kwakati tichienda chinoshutwa aiwa madrama ainakidza zvawo nekuti takazenge takuwana tuchimari saka zvakutinakidza vana vangu aiwa ndakavazvarirawo madrama emondingozoti aiwa mai vedava ndokubasa handineti nazvo handinei nekuti zviri muropa nevana vangu kuzonyanya aiko kadiki kanonzi Yogaka aiwa ndinako vamwe wese avakura kudzimba dzavo zvaona asi Yogi ndo wandinaye aiwa mundima ndinaye pese pandatsika naye anototsikawo saka tirimo mundima vabereki tibatei tirimo tiri kutodawo kuita madrama nemi kana wanzi kuda kuita drama usafungidzire zvakafanana pandiri panapa mukatongonudza kuti mayogi chemai ndinotochema musodzi ikaerera mayogi pengai ndinotokupengerai zvekuti muchoti mayogi tiri kuti vari nomo katodamuka mayogi sumukai mujambe handibvunze kuti muda ndijambe sei ndinongosumuka nekutojamba nekutoenda nekuti zviri mandiri saka chingoripo hachona ndechekuti handizive pamwewo kumadzinza kwangu ndokutondirame ndakangodonha handiri pasi ndiri kukumbirawo vane tsitsi vane rudo wanaiwo pamungandisumudzi ndingosumukawo kubva pandiri ndiendewo pari kufanira kunge ndichita sei ndichienda pandiri hapasiripo panzvimbo pangu izvo ndo zvandiri kuziya ende ndo zviri mumiri mangu muropa mangu pandiri hapasiripo saka ndisumudzeiwo hama dzinodiwa vane madrama vavo vari kuita munokwanisa kunditoro muchingondidaidza tinoita mayogi hwemutibatiro pakadai ndinokwanisa kubata mayogi ngatidai ndinokwanisa ndiri kutadza kungosumuka asi mbiri takaita vanoziva havo vanozviziva mbiri takaita hatitaurirwe asi kungoti manje onai machiyanyari kungotitendedza zvanga zvisati zvaveko izvi saka tiri kungoti drama kana riri chinzi wakazvarwa nazvo aiwa unenge wakazvarwa nazvo zviri munyama zviri muropa vane zvavari kuita vanokwanisa vanodawo kubatsirwa aiwa ine macharacters ese ndinoakwanisa handidi kunyeba chero mukati tichipfeka trousi maamurume aiwa ndinotoita saka ndakamira pese kungoshaya chete pekuti ndiwane anongotisumudzawo kuti mayogi chimbofambai makadai mayogi chimbotsika apa mayogi batsirikanai neizvi kuti zvinhu zvenyu zviite sei zviendeke tofanana izvozvo masikuzi tinopinda tinoenda tinopinda unodawo chekufambisa kuti dai wawanawo pekuti ukasvikawo unongonziwo avauya ndizvozvo unozoti ukasvika pachikoro uine tsoka unotarisirwa pasi asi mukasvika uine mota unotonziwo ava vanhu vaita sei vauya motikari ine chiremerero handiti saka ndozvatirungotowa hama mhuri yeZimbabwe tiri vamwe venyu ngatingokurudziranai ngatingosumudzanai ngatingobatsiranai vane zvekuita mayogi varipo musatye
aiwa timu rakatozara zvekutoti izvo mukatongofona kuti mayogi tiri kukudai muri vangani aiwa tinotouya yogi wacho anenge atoripo zvino mukamona akura ngatimbotarisei mimi makamboita madrama mukaita madrama muchitorwa neZBC pane nguva yakazopinda madhiski iyaye ma-CD taikuonai muchiita madrama yenyu muchitenderera neuyo anonzi Sele anonzi Andrew Tom ndo star rake rebasa ndiro Sele. Alright. Vamwe waisarawo ine mibvunzo bhozi pane imwe mpama nebhutsu yamaisimudza so saka mpama yaisvika pamunhu here munoziva kuti tingoudza vanhu chokwadi kana kuti vaone chokwadi handiti ndinogona kungorova imimi mpama yacho vanhu vonyatsoona kuti yaisvika here kana kuti yenge aiwa ipapo chimbomira aiwa mbama munhu airohwa zvake aiwa munhu airohwa hake mbama alright saka mayogi so ndiri kunzwa muri kutaura kuti hazvina kuzomboita nyore kuti murambe muchipfuurira mberi nerwendo chichi ndoda kuti mundiudze matambudziko amuri kufungidzira kuti pamwe ndo akaita kuti musarambe muchipfuurira muchienda mberi neacting pane zvainetsa here chii chainetsa because chokwadi isisu tainakidzwa ndizvozvo zvichokwadi vanhu vainakidzwa kana vanhu vanotonakidzwa nesu vanotonakidzwa nesu asi kuti kamukana katiri kushaya kekuti vanhu varambe vakaita se vakatiteera zvesho taitengesa madhiski taitogadzira madhiski edu tobuda tadai Rwendo kwaMutare kumasvingo Beti Bridge kuVic Falls Zimbabwe yese takatenderera tichitengesa madhiski ukazopinda ameno yainzi Pirates ikamboda kuti donhedza asi kungoti vanhu vaizotengera kuti taona varidzi betatitenge kune varidzi nekuenda kwekufamba kwemazuva madhiski akazodonha pasi akabva apera kwane zvimwe zvinyowani zvaako izvi isusu manje hatina kukwanisa kukurudza kupindana nazvo takabva tasara pasi bva taita kanenge kakuneta pasumuka vane mukana wacho wakanyanya vari kuziya vasumuka bva vaenda subva tasara takaita se taitonge pasina zvatiri kuita asi tiripo ndokusara kwatakangoita kwekuti ipapa takangotsvedza so kuti kwaita zvimwe zvati isu tanga tiri pasasi ndokumbodonha kwatakaita kwatiri aiwa tinotenda Mwari saka so imimi makazvitarisa chingava chiri chii chamuri kuda kuti munge muchipfuurira mberi neacting because nhasi ipapa mawana mukana pane vari kutokuonai hatizivi kuti pane vamwe vanogona kuti anoregai ndibatsire vanhu varamba vachidini vachipfuurira mberi imimi kuona kwenyu chingava chiri chii chamuri kuda because mazuva ano kwane technology handitika vanhu vari kuonera madrama pamaindaneti paYouTube paFacebook paTikTok ameno kuti imimi pamaplatform yese yayaya pane muri kuwanika here ipapo ndingati hangu handiziye hatina patiri kuwanika pane ese nekuti aiitika patinowanika pane zvekwedu hatina patiri kuwanika asi kuti izvekuti unotorwa nevanhu pane imwe yaimbonzi paZvese TV aiwa yakambotitora zvokuti mukaiteedza aiwa munoona ndakazara ipapo uye imwe yakanzi Viva Africa TV mukaiteedza futi munotondiona ndakatozara zvishoma mazhinji aripo ipapo asi kuti zvanga zvisiri zvangu ngozi mayogi uyai tine nengede yatiri kuita saka kuti ini ndizokwanisa kuvhura yangu ipapo ndo pane kakundinetsa kachiripo handisati ndakwanisa ndotodawo rubatsiro kune vari kunyatsozvigona kuti fambai makadai pane patakamboda kuvhura zvikanzi aiwa hamufanira kuvhurira munomu munofanira kunge mune akaundi yekusouth kuti zvizodai utonoti zvakunetesai zvakutondivhiringidzawo saka ndichimbori hangu ipapo asi kana pane anozoti ini ndine mwoyo chaiwo ndine rudo anokwanisa vanokwanisa kukubatsirai aiwa tinotenda mayogi nekutsanangura kwakanaka so pamitambo ndimi munonyora here imimi zvokuti nhasi munoda kugadzira movie renyu kana munoda kugadzira skit renyu munoita sei munofunga mega motonyora zvinoitika handidi hangu kunyepa madrama andakaita ese mazhinji inini ari angu inini mazhinji ndofunga madhiski atakaita anogona kusvika kuma-50 mafilimu atakaita handiti handina kana 1 randakanyora
taiti isusu tungoudza kuti ngatishuta kuti alright ngatitsvage cameraman tikatsvaga cameraman ikangosvika kudai zvekuita zvatovepo atina ndinganyebe kunyora kubata bhiro kudai kunyora aiwa ini nangu andinambobvira ndanyora kamera zvakatofanana ipapo tikangodzi kamera izvi ndikatokutanga inini ndotozoti mune zvamuchapindura ndakutokuisai mugwara takutongoenda takadaro saka tikatombopedza interview tichatombopinda ka hazvina kana basa kune izvozvo chero ndakarara chero ndakadini kamera dzikangomira apa aiwa zvekuita tinotongoita sure kunyora ndinganyepa handina kana randakanyora asi takaacta madrama anotodarika kuma50 hapana randakanyora kamera dzikangomira nana apiri vava naiwa nakapfupi vava kungomira chete makamera apa mawana atotanga boys uri murume wangu iwo nai baba tatotanga tozoti uyo pamwe ndikapfupi murume wangu apiri akutozoti uyu mukadzi nemurume saka takutopinda hatina madrama takanyora kunyeperwa kunzi panezvinojoinana zvega aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka aiwa zvinhu zvinodadisa saka so mufaniri kunyarara munofanira kuti murambe muchipfuurirawo mberi muchinakidza nyika kuchinja kweteknoloji imimi munofanira kunge muchichinjawo futi tichingofambirana nenguva tichienda kumberi alright saka so tichindopendera zvedu chirongwa chedu wanoda kukubatai wanokubatai papi ngavandibate zvawo panhamba dzangu vangandibate pai nhamba dzenyu dzinoti chii nemi muri kutodzidawo ndeti pamwe dzikungodiwa nemhuri yezimbabwe aiwa kana pamunotodzitaurawo ipaobva madzibawo aiwa mhuri yezimbabwe pekundibata pamunondibata chero nguva yakaita sefoni yangu haidzime kubva ndichitanga kuita foni ndidzodzo nhamba dzangu hadzina kubvira dzachinja pamadhiski wakatenga madhiski edu zvishuwa pane vaifona pane vanodindi 0774 115042 right 0774 115042 mayogi alright inondibata aiwa tinotenda so kune wamwe wechidiki wachiri kutanga kupinda muindustry yeacting izvozvi musati mabva panapa mashoko api amunoda kuwasiyirawo mashoko andinoda kusiyira kune vari kupinda muindustry hanzi chawabata ibva wambobatisisa kuacta kunobhadhara kune mari ngokuti unenge usina uziva hako gwara asi kunobhadhara kune mari kunoraramisa zvakanaka izvozvi tine maschools atinawo hedu hatiri kupota tichidzidzisa vana tumaecd tiri kuvaitisa madhirama vari kutoita vachiziva madhirama kana imimi mubereki kuenda kuchikoro hakunzi mwana angaenda anotora degree mwana anogona kunge asingagone muklasi ndizvozvo asi ane chaanokwanisa kuita maticha vari kutoona kuti mwana anogona sport iyi vanotomusumudza nesport iyoyo munhu ari kurarama life yakanaka nenyaya yedhirama nenyaya yekutamba bhora nenyaya yekuimba saka munhu chaanogona ngaaite kana uchikona kuti unogona dhirama usasiye ita dhirama iroro mai vachikutuka vachikurova ramba uchiita uchi mama ndo pane chipo changu unosumuka nacho uchienda musaregere kubva vana vacheche ivavawo sumuka uende nechipo chako aiwa tinokurudzira kuti vana ngavasumuke nezvipo zvavo vabereki mudzimba umo mwana kana achigona mukurudzirei ende mubatsirei hamuzivi anokuchengetai mangwana ichokwadi ndizvozvo aiwa tinotenda mhuri yezimbabwe ndofunga muri kunzwa mashoko ane uremu mashoko ane udzamu kubva kuna mamayogi ndo vari kutaura ndo ndenge ndichiita nahurukuro pano ndo vatambi vemadhirama kubva kumashure uko ndofunga manzwa vanhu vengu vachitaura wana mukadota wana kapfupi wana parafini ndo kuru racho ndo kwavakatanga avari saka so mukazvitarisa tunyatsa kuona kuti aiwa ndo malegend acho ndo varidzi vacho veindustry saka pamwe pacho tinogona kutopererwa nemazano kuti akona mama pakadai tinopaita sei vanogona kutibatsira ndo vanhu vacho ndo vana chipanga mazano nekuda kwekuti mazuva ano amwe takungoita ngoti but hatina vanhu vanombogarawo nesu pasi kuti mana industry yakamira yakadai mazuva ano kuri kungoitwa zvinhu zvese unogona kudainzwa kuti uya uacte uko pamwe uri munhukadzi wosvika ikokoko zvekuacta zviyatsve wakumbonzi ngatimbopindei mubedroom hauchazivi chawadini manje hauchazivi chawafambira saka vana chipanga mazano varipo
vanogona kukuudzai rwendo rwacho kuti iwo wachengeteke kusvika nguva inoi. Waimbofamba sei? Musafungidzira kuti waisadaidzwazve. Ko waidainzwa toita mashows wachididi asina nhasi tichinawo mukatowatarisa mhandara chaiyo. Apa munda ane vazukuru wangani? Nezvizukuru zvangu aiwa tinotongo actor tichingotamba nazvo kutomhanya chakuti yowe naimi gogo ndikati ndiri gogo asi tinopinda tese ande itakadaro chaiko. Aiwa ngatingokurudziranai vana veZimbabwe zvinhu zvedu zvingoendekawo tobatsiranawo tinopotsa apo neapo asi ngatingosumudziranai tiendewo mashows vanodawo kutidaidza munongotifonera tinongouya makambani zveshuwa tinodaidzwa tichienda tinoitawo zvatetadaidzirwa ndizvozvo muri yeZimbabwe. Aiwa chirongwa chakanaka ichi. Aiwa tinotenda. Thank you very much Mama Yogi nekuwawo muinesu pano paTichkachi MTV. Pamataura ipapa tatodzidzawo zviri zvitatu zvatatusara nazvo. Saka so tinotenda kuti muri yeZimbabwe vairi vatatu pamataura ipapa wabatsirika uye zvakare vazivawo zvimwe zvinhu zvakawanda. So wana yenyu mukana wekuoneka vateereri tichibva panapa. Aiwa muri yeZimbabwe aiwa ndinokutendai chokwadi nekuteerera kwamaita. Chimwe chandandakanganwa futi iye mwana anonzi Yogi uyu wakomanaka zvakangooma isimbi yebasa kubva ichiri nhumbu here wakomana. Ndakatobva kuBeit Bridge panonzi padhurwa dzimupaya nhumbu yakatorwadza ndiri pachikoro ndichiita show kutobuda pachikoro kuenda muchipatara kunozvara iye mwana anonzi Yogi. Akaita mbiri kuBeit Bridge mwana yekutamba kachiri kadiki achiri kukambaira achitamba song yaDhewa iye ndo payakapinda 2008 yekunzi inonzi Sere Mama Masere. Sere Mama Masere. Yogi angasati akufamba aikambaira song yairira kaingobata pasi kudai kotanga kutamba Sere kakaita mbiri. Saka muri yeZimbabwe aiwa ndatenda hangu. Saka achiri kutamba here Yogi. Aiwa anotamba aiwa anotamba kutamba aiwa anotamba zvake aiwa mwanangu oridza mama ndakuridza song tombotamba zvedu totosiya zvatiri kuita takutombotamba ayo mapoto anotsva todzokera pamapoto. Thank you very much muri yeZimbabwe tinokutendai nekuramba muinesu pano paTichkachi MTV. Ndo chirongwa chendenge tinacho ngatizviwanei zvakare ngatisimudziranei sevana veZimbabwe. Tine vanhu vakawanda wari kuti tozikanwawo sei. Ndofunga ndataura ndikati ndo mukana wenyu iwoyu tibatei panhamba dziri paskirini ipapo motaura nesu mobhuka kuti murida kuuya rini kunge tichiita hurukuro nemi muri yeZimbabwe ichikuziwai. Kana kari kekutanga kusvika pano paTichkachi MTV musakangane kusiya masubscriber musakangane kusiya mafollower page renyu. So thank you very much tinokudai mese neuwandu wenyu. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita. CMD Fashions inowanika mumaguta akatekeshera muZimbabwe kumasvingo tiri paSunrise Mall shop number 768 ED Mnangagwa Street opposite St. Peter's and Paul Roman Catholic Church. Mugweru tinooneka mutown CBD shop number A02 Nice Town Mall opposite Court 127 Main Street next to Chobis. Bulawayo branch inowanika pa Autoquip Mall shop number 25 opposite Baron Motors between 4th and 5th Avenue along Joshua Ngomo Street. Kwekwe branch inowanika pa Heart Touch Mall number 2 from main entrance opposite Kwekwe bus terminals new CBD. Muharare tinowanikwa pa 86 Resente and Jason Moyo Pacific Mall shop number 9, 10 and 14. Zvakare muHarare tinowanikwa muna Julius Nyerere branch located at corner Robert and Julius Nyerere Way crossover mall shop number G1 use Julius Nyerere Way entrance. Chinoi branch tinowanikwa pa number 5345 David Guzuzu Avenue Loracas Mall or Midway Street along Drive-In Road building iri opposite surgery or Chinyemba building next to Sky Juice Shop number 1 ground floor. Mutare branch inowanikwa pa number 3 Tengwe Street opposite Pro Farm Hub pa next ine Molus downtown shop number A1 shop iri kwakutanga uchingopinda pa door ku right side.